Makasimba chere mabuja tabenuka pasika iyi tanga tamboenda koshumira tabenuka nadzo nhau dzanyasi zuva rechitanhatu mumwedzi waKubvumbi uno. Wakomana patanda kuita zvinoita kunakidza asi zvichirwadzapo kare. Ipapa kureketa kuno kwaburika mhanduwe matinyarare rutendo akati ime kurekai kundijairira inini ndinotoburitsa zvese ndiri kureketa zvese zvagetika munguva yataisenza tese kuZANU-PF ikweyo. Anga ari kutanika pachena kuti kwai anonzi kuda akatobhadhara ndiye vanhu akavimbisapo kare mari dzokuti vanhu vatsigire nyaya dzacho dzokuti masangisheni arambe aripo abisiwe. Zvakaita kuoma mhanduwe unobva wanatsa kuona kuti heno idi zviri kuitika. Rekai tirambe takaringa. Ipapa kwai mari yagonzi yabhadharwa yacho kana ana Joshua Maponga wese wakatodzidza mari idzodzo wachitobhadharwa mari dzekunzi waite basa rokubata vanhu kuhusu. Mhanduwe wachinyepera kugara mumapako, nyepera kugara musango, waribe kushamba apa wakatsamira miriyoni. Unobva waona naye kuti pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei. Ipapa ana matinyarare vari kukangamwa kutoti kuSouth Africa kwavanotambira kuSARS inoramba yakaita kuvhura dziso zvavari kuburitsa kuti wakabhadhara mari idzodzo. Rekai tione zvichawapindukira rimwe zuva kana SARS ikada hayo. Rekai tinoramba takaringa ipapo kuti zviri kupera sei. Kureketa kuno pariba ari kuziva kuti chii chaizvo chiri kuitika nokutoti vanhu mubato reZANU-PF wakomana vari kuita kugara waita kun'ara wachinetsana kureketa kuno. Apawo ana Chinamasa kwaina Chinamasa zvinhu zviri kuitika tiri kuzviziva kuti ana Korotati vari kutumiwa kuti waite zvinhu zvokuti vanhu wavhunduke, vanhu waite zvokuti zvinyangare. Imi kwai takaringa tikaona kuti nyika yese yakaita zvakanaka asi musangano wakaitiwa kuHarare ndo wakavhiringidziwa pokare zvikabatana nokuti vamwe wedu weZANU-PF wanga wanoshungu fani waribe kufunga zvakaita kuti wazoite basa rokurova nokuba mari nokuba foni idi zvakaita kunyangarira zvomunyika medu. Rekai tirambe tichiringa kwazvinoperera kuti ndokupi. Ipapawo pokare kureketa kuno kwaino vamwe vanoringa zviri kuitika mubato reZANU-PF kwai Rutendo Matinyarare ndiye munhu atanda manji zvezvizvi kumakirirwa kuti anogona kundopfuudziwa chero nguva. Rekai tirambe takaringa. Kwai zvageitiwa kuna Geza nomufana uya aiteera Geza asari wakayo. Kwai gongwarira iwe Matinyarare nokutoti nyaya yako yokuramba iyo nyaya Constitutional Amendment Bill kwai yakaita kunyangaridza. Kwai ukaramba uribe kuchengetedziwa zvisvinu aiwa unotisiya manje. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvichapera sei. Zvawadza kwaburika kutoti ipapa kuno waZimbabwe wairi wasungiwa kunyika yeRussia kuMoscow. Kwai wanga wakakuwara bva waendesiwa kuchipatara kwakutiza kufurirana kutiza muchipatara chokuMoscow kuya. Apa mapasipoti kana chii waribe. Pakanyangara mhanduwe pariba ari kuziva izvezvi kuti waripi wari kuitei wari kupfuriwa chere wachiri wapenyu chere. Upenyu hwacho hwakaita kunyangariwa kumana dai wakuru wedu waaitawo kumbatsitsi. Mapurisa oZRP ari kuti ivo wakomana wanhu gongwarirai muite zvisvinu kana maenda munzvimbo dzinenge dzaita tsaona gorekai nyaya yenyu yekumira muchitora mavhidhiyo. Atandai mabatsira vanhu mozotora mavhidhiyo mabatsira vanhu. Imi pakanyangara vanhu nokuda kondendi kukunga chawagoona iwe pano nyaya ipapo. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinoenda nokupi chaiko.
Vanhu vanoereketa makwaiwo matonge hwenyika vakatiwo kwai nyika yoChina inenge iri kuzama kuda kuti nyika yeZimbabwe itsunhure mutemo yagoisawo kuti kuribe lithium iri kuenda iribe kupepetiwa kubva munyika yeZimbabwe. Paino kutoti lithium yese yakanga yatengesiwa kare yatoburika kare yaenda yese yasvika manje kuChina kureketa kuno. Pasara manje yakazotanda mutemo waisiwa iyoyo ndo yavakuda kuchemera nokutoti vanogara vachida kuti vagare nemakutukutu akawanda. Rekai tigoona kuti vanozvipedza sei zvavari kudazvo. Tinoramba takandoringa. Wanolingano zvinoitika munyaya dzomutambo mhanzi ahede kwaipapa kwai mukomana murefu zvakamuremera japureza kwai agoda kuita mutambo wache ukasaya wani orererere wamwe wagotoseka wakati takamunyepa kuti kusiyana nozvigananda kuno zvigananda zvakutanika pachena manje. Rekai tione mhanduwe kuti zvinosvika kupi izvi. Kunakidza kwazviri kuita mufana anonzi Superstar Jani iye katemu speed aiwa areta tusvino kureketa kuno ari kuEthiopia mhanduwe ndiko ari kuitira mari ari ikweyo ari kutoita zvese achiita zvese nyasa anga atoburika atori nogurukota noringano zvourendo hwomunyika yeEthiopia anenge apinda pachena uyu. Rekai tione kuti zvinopera sei nokutoti kuita kwacheku aiwa kunenge kusvino heno kuti zvichapera mushechere kana asi munondoziva kuti akandopfekedziwa skavha zvapera zvabva zvapfa totoziva kuti pachiribe chimwe chamuka ipapo. Tiri kufara kureketa kuno wabiedu wanoti vhusi natando aiwa wakachovha mabhasikoro yavo mhanduwe makiromita zviuru 5,500 5,500 kilometers kubva kuVictoria Falls kumapopo makuku kukwira akienda kunzvimbo yeLagos kuNigeria. Tikuti makorokoto nokuita kwakadando makazviita zvisvino. Ipapa watotambiwa newabiedu wariko kunyika yeNigeria tikati zvisvino aiwa wazvikuona kuchovha bhasikoro kwakadaro mhanduwe kunotoda kushinga. Rekai waite ndo zvakazonzika izvo awo watorana wanohochekoche yokumwanana chaiyo yochokwadi. Kwaipapa zvinhu zvizvi pakaita kunyangariwa wakomana mutambo yebhora Chicken Inn yaja FC Hunters nokabodzi kwa0. Ipapa wapo kare ZPC Kariba ikaita 0-0 notero 1. Scotland no Highlanders wakaribe kugwedza napo kare. Agama ikajiwa noEmos no2-1. Apawo FC Platinum ikajabula Chiefs nokabodzi kwa0. Triangle yajiwa noHard Rock dombo rakaoma kwai dombo rakaoma riraita kukuya Triangle kukuya nzimbe nokabodzi kwa0. Rekai tione kuti zvinoperera kupi chaiko. Toringa edu dziri kuitika ipo paSiresem kutandira muSouth Africa wari kuti iwo Border Management Agency kwai wendo huno taita kunatsa kwai kupera kwopasika ino tabata vanhu vanga vaida kupinda muBoyd Bridge mazana chaiwo ndiwo tabata. Pari kupisa. Ipapa wapo kare wari kutovhiringikawo nonyaya yemagonyeti. Magonyeti akuramba achienda nokukabhiriji kaduku kanopinda muBotswana kubva muSouth Africa pakaita kunyangariwa kwai magonyeti kaakutiza nyaya yemutero yetinobhadharisa isusuwo Zimbabwe Zimborders kuuya kwaipasvino ipapo. Rekai tigoramba takaringa kuona apawo izvezvi mugwagwawo N1 unobva Polokwane uchienda Joburg
Mabuja aiwa kureketerwa unyimiwa idi pakaita kunyangariwa kureketa kuno wanhu vari kubva kwese kubva kuBeitbridge kusvika wese wari kungoenda kuMoria nevamwe wangoendawo kumusha ikweyo pakaita kunyangara wari kuita kumhanyidzana izvezvi kuda kuti wabenhuke warare mangwana kubasa pano nyaya chaipo rekai tirambe takaringama apawo izvezvi kureketa kuno chikwata chobhora choDRC chagotonyora tsamba kumutungamiri wenyika chikati vakomana tiitirei Lumumba auya apa tiitirei Lumumba tiende naye kumutambo wepasirese World Cup matipa motika mutambi wega ega apiwa motika yache nokuti taenda kumutambo weWorld Cup asi chitenderai kuti Lumumba hatinge tiinaye arumumbe arimo imo muAmerica imomo takundoimba kuti vanorega umupfuura vanhu vawa nekutoti muitiro wavo wakaita kunyangariwa apawo Paul Biya haagototi aine mugwichi wangu ndiye hatowo muteedzeri wemunyika unobva waona idina yawe kuti pakaita kunyangariwa akabva kuchinja mubuviro romutemo akati anoteedzera aitande kuisa manje anomuteedzera ndiye abva ati mugwichi wangu iyeye mwana wangu iyeye ndiye wandinotoda ipapo pakaoma chaiko wanoringa waona izvezvi nyaya yokugwa dengaro panhandare yondege yeSokonora kuIndonesia pakaita kunyangariwa wakomana tiri kundoti tikundotenda kuti nanhasi paribe akuwadziwa nekuti pano nyaya chaipo Iran yakuburitsa mhando wevhidhiyo yevanhu yawakateera wakabata wakaona kuti vanhu ivavo wanga wakaita basa rekunyorera kuIsraeri nokupi wachiti uyai mubhombe pakati iwe pano nyaya chaipo rekai tirambe tichiringa zvedu apawo Trump ati inini mangwana ndoda kuita kunaisa mabhambo mandiwe kuIran Iran vari kundoti aiwa ngaauye mabhambo yacho toda kuyaona ngaauye muri kusasha kwawo kupfa kuku pano nyaya chaipo mandiwe rekai tirambe tichiona kwazvinoperera kuti ndokupi wanyasi uno aiwa tagumira pano mabuja ndini wenyu mhandiwewo nawo